Morning guys, mamukasei guys, morning. Handisi kugarisa nguva yakareba because ndoda kubuda, ndambobuda ndikadzoka because pane zvandakamirira, ndambobuda ndikadzoka because pane zvofanirwa kudhilivhiwa zvinoda signature yangu. Hanzi happy again. Happy yei futi Kimi si happy again mainzwa ndeipi Kimi ndeipi ko ndiri kumbowanikwa kusocial media here ina handiko ini ndingowanikwa pano padiaries kumastreets handiko, handifambi mastreets ini Kimi iyi happy yei ndakatotsva focus ini handisi kuizwa its blessing kuda kwashe umba magatalina Michelle D'Souza chinyaya yei kona Kimi handisi kuziva ini ashina kumastreets handiko. Magazine Mubai, zviri sei Milka Mutasa, Vimbai Nyanungo, Gladys Francis, zviri sei Lokadia Chikwara. How are you? Hanzi song ya wingidi. Inonzi chi? Kwa inonzi kudi imira choke comment ya? Inonzi song yacho. Kwa inonzi chi song yacho? Hansanda iona ini, hansanda inzwa. Inonzi kudi. Hansanda inzwa Kimi si. Sei guys, mamuka sei marara sei maswera sei kumatima nenyika kwamuri aiwa tichiripo pazimba ndambobuda kusenseni guys, but ndobva ndambofonera ndine consignment yemapads, tine masanitary towels atinawo andandaka veFedEx vanoda signature, saka ndambobuda ndobva ndamboenda kunoita zvandandichita ndobva ndadzoka, saka ndakamirira kuti FedEx yacho ideliver masanitary towels aya kuti ndiwane kumatakura ndingoenda nawo ka1 because tine basa rakatoti wandei nhasi. Tine vamwe vanhu kuti ndichaita interview vese guys hazvichaiti, ndasara ne1 day chete ndichakwanisi ndochoka ndichiripo hazvichabudi handichakwanisi nokuti zvinhu zvacho zvakangotiomei. Ndichangoenda kwandagonawo koko kutatu nokugonawo nokuti kune vamwewo vakanga zvinhu zvacho ameno ndigaiti mbonoona vamwe vanozviti kwanzi commercial sex workers emuno mugweru vakati toda kutopindawo pahasha ipapo tiri commercial sex workers toda kutotaurawo nyaya dzedu. Handisi kuziva kuti vari kufunga kuti nyaya dzobuda patv here kana kuti dzofunga chii, vari kufunga kuti zvodii, handisi kuziva. Saka ndikangoona iri message ichitawana nhamba dzenyu toda kupindawo ipapo pamainterview ipapo toda kubudawo patv. Ndikati tv yedu tinayo pafacebook tovaburitsa naye hatina tv here isu tinayo SIS MELLY diaries online tv iri apa. Saka tichanovaburitsa nhasi tichavaburitsa paonline tv papapa nhasi vakakumbirawo kuti vada kuinterviewa. Saka ndichaona kuti kana FedEx iyo yangosvika ndotomanya kubhesi totoenda kubhesi kwavo location tapiwa kuti kubhesi kwacho ndekupi, timbosvika kubhesi timboonawo kuti vanoti macommercial sex workers aya epazimbabwe apa vakamirawo sei, vari kuzvifambisawo sei ikoko. Handi tikatisa taenda hedu kune vamwe vedu vatetinda. I think mainterview achida kuti mainterviews ayaka anotoda uine maybe 2 weeks chaiko uri kuno kuzimbabwe chinyatsofamba zvakosina kana pressure. 2 weeks chaidzo chisati nhasi ndofambira 4 families kana 3 families mangwana ndofambira futi uchidaro because nyaya dzacho dzakawanda but time manje ndo inenge chikutsikirira. Handiti asi guys ndoda ngotenda Mwari. Muri kuona kuti guys kuZimbabwe kunoko I think zvandakaona kana une mari kana uchitambura unotambura, kana usitorina hauna zvachose, ndo zvinhu zvandakatoona kunoko. Kana usina hauna, kana unazvo I think ndo zvitoripo because vandakaona especially mai vaya vemwana vakandigwadza ini. Mai vekutanga vaya vemwana uya vanzi mai anigara zviya, vanonzi mai ani vekutanga vemwana uyu anongovata uyu asingagari uyu ndo mai Levi ndo mai Traimo vanzi mai ani vekutanga guys. Takataona vemwana mudika ne8 years mai vaya nyaya yavo yakandibata ini zvengi zvichingoklika musoro mangu zvichingofunga musoro mangu ipapo. Hanimaona nyaya yamai vaya makaonawo here situation yandakaona guys, makangozviona ngoti rega titewo kuti ngotaurawo tiri toga kunoko at least vasipo pano palife. Mai vaya makavaona because handifungi kuti vanotori nefoni inopinda palife. Mai vaya makavaona kana mumba macho mavanogara wedway, makazvionawo zviri kuZimbabwe pamba pacho makapaona pavanogara paya wedway. Ndiudzewo wedway
asi Mwari chii chinomboita kuti Mwari vasvike pakutidaro naimi, kuti Mwari vasvike pakudaro mwana anenge ari mudumbu chii naimi, zvingafamba sei? Ndakashungurudzika mwoyo wangu singaiti mufunge nezuro, ndakashungurudzika unzani, ndakazvibvunza kuti denda ndirini mai ava vane mwana kadai, ndaizvigona here? Nunzani ndakatokombeya 2 ivo nemwana waya umwe aingozora anozvizora mato yaka, ndikatoona kuti uye ari nani, anotombofamba achibatirira kudai ari nani, uye anogara. Ko uye anenge angovati nemasingagari naimi, vanoita sei? Vanoita sei? Ndakarwadziwa vasikana, ndikunyepa, ndakarwadziwa. Unzati ndakazoti ndanyatsokuzvifunga, ndanyatsokuve muno ndarara ndanyatsozvifunga ka, ndakunyatsofunga kuti saka mai ava zvakangooma hazvo vasikana. Zvikadopa unonyatsokuona kuti gaizika zvatinochema papenyu zvakasiyana, so unyatsoona kuti zvatinochema pa Mwari vatibatsire vedu wei. Seni ndakati Mwari ndibatsire yangu pandisingagoni kugutsikani pese, ndipewo mweyo wokugutsikana, ndipewo henyu mweyo wokugutsikana nezvandinazvo izvozvo, whatever chandinacho Mwari ndipe mweyo wokugutsikana. Ndakabatikana mufunge, ndakabatikana ndikati saka kana vakadai mai ava shuwa mwana uyu agarikawo, mwana uyu agoni kusika ega mumba. Ndakazviisa mubhutsu dzavo mai vakati denda ndirinini chokwadi mai vaya ndaidii, mozana tofila kuti tega ndizvitaure nhasi tavatoga edu noti mai vaya obviously havangaoni. Andakabatikana vasikana, ndikunyepera, ndakabatikana mufunge kati Mwari mundiregerere pakusvora kwandoita, mundiregerere zvimwe zvandoita ndichingo handigutsikani, mundiregerere Mwari. Honai ko situation iyi ndinoiona sei? Ndikati situation yakadai so iyi ndinoiona sei mufunge, ndinoiona sei? Chero foni ikaenda paapp mai chalivo mai vaya unofunga kuti mari data vanoiwanepi? Vanoiwanepi mari data? Amuda wakuona kuti murumu matatiri meme ndoitori rumu yavo. Ende vedu wechimwe chinhu, vedu wenyaya yekuramba muchingozvara iyi, vedu wemuri masituation asikana, handisi kuwanzangu kana kudipa zvimwe zvinhu toda kutiudza nechokwadi, tionesa nechokwadi. Nyaya yekuramba tichingozvara iyi vasikana, uri musituation yakafanana, vakatoredzwa nevana 4 mai vaya, handiti vane vana 4 mai vaya, uri musituation yakafanana neiya vasikana woramba uchingozvara. Handirambi kuti munhu sanodhizeva kudiwa, munhu sanodawo kupota achiitwa zvaanenge achiitwa, but zvimwe zvinhu ngatitarisei situation kuti yedu yamira sei vasikana, nokuti kana vari vana 4 pasituation yakafanana neiya unovaita sei? I1 room, it's obvious rana mai vai vantori nevana vatoti kurei. Hani makanzwa chinzi mumwe wachona akatoenda kumakorokoza, hani makanzwa kuti anoenda kumakorokoza, saka kana akadzoka vanovata mu1 room imomo ya vanenge vari 4 muya, vanovata sei vasikana? Vanovata sei? Saka zvimwe zvinhu kuudzana hakusi kuwanzirana kana kudii, but kuti tiudzane chokwadi. Nyaya dzekuti kana situation yako isingakutenderi vedu regai kuramba muchingozvara, endai munoiswa manoplan, endai munoiswa malupu. Handiti situation yako kana isingakutenderi regai kuramba muchingoburitsa vana. Situation yamai vaya inotorwadza pavanotogara, kasitofu kari pakona, mbedha uri pakona, mabhegi emba ari pakona, wotonyatsokuona imo muya madhoma vanochinjira mwana yeuya mapamba iwayo, haindi kutoiletika mwana uya, vanochinja mapamba imo muya dhoma vanobikira futi mumapamba imomo. Vasikana, amen vasikana, kungotaura wangu hazvina kunyatsokundini zuro, hazvina kunyatsokungonditira zvakanaka, hazvina kunyatsonditira zvakanaka. Amen. Kaisi muri kundinzwa here imi kana kuti foni yakastika? Muri kundinzwa here kana kuti foni yakastika? Anzi mwakatororwa, hani maona chionai, handizivi wangu. Ameno, asi zvakandirwadza, asi chikurukuruka. Ndangoda ndikudze kuti gore redu rakupera ra2021 ka takupinda na2020, ngatipinde nekugutsikana. Ndozvanangoya kuti tingokurudzira nhangu, handina nguva yakareba because ndakangomirira kuti vakapinda vapromisa kuti vanodhilivha manje 2022 vedu ngatigutsikane nezvatinazvo, ngatiregei kungosvora. Unozati tinenge tichisvora Mwari tisingagutsikane zvatinenge tinazvo because tinenge sataona masituations evamwe vanhu ari kunze. But the moment yaunofamba kudai so uchizona manhingikiri, uchizona masituations evamwe ka, unotoona kuti Mwari ndiregerere. Unozati kana usingagoni kunamata unonamata, chero nomutadzi unozvigadzirisa wega kuti Mwari ndiregererei, apa pandofunga ndikurasika. Wotora situation yako woisa apa yauri kuchema usingagutsikana naye everyday, wotora yawazoona iya wodzisa pascale dziri 2, wotoona kuti Mwari ka aiwa ndokutendai. Ndakabvunza Mwari kati but Mwari wai muchiita zvinhu zvakadai zvokuti munopa mumwe munhu mubereki mwana anenge akadai so, meme chida kuti pazofamba sei? Meme chida kuti pazofamba sei? Muzati ikwesheni anaito zvibvunza ndoganisira kuti pasi Mwari zvine zvida kuti chigozodii
kana zvadai mozi chigwere chachirapikika ichi mai vaya havatori nawo pekutangira sazviri izvi kudai so saka zvinozoguma neime mchida kuti mai havagozodii pano ndakashaya wangu mhinduro nezuro ndakashaya mhinduro kuti mhinduro yacho chii chinenge chidambonyatsoitika ndakashaya anza but zvisinei vasikana ngatingogutsikanai nezvatinazvo ngatigutsikane onai kuti kune vanhu vanotori nemareal issues real problems out there kwete maproblems atinoswera mamwe ekunyepa tichisimbisana tichikoresana asina kana nebasa rese kune vanhu vane mareal problems cheko out there variko vane real problems makazvionera mai vekutanga mwana wechituyo aya havanitori nemumba mawo rooms dzanadzo zvakatototi kuzimbabwe zvakatobatana ipo paya but vaya ve1 room vakandibata ini vakandibata mufunge ngatigutsikane nezvatinazvo vasikana umwe munhu ukuchemera mwari kuti mwari mota yandinayo handichaidi I need a bigger car kune mumwe munhu ari kuchemera kuti mwana wangu mwari dei manga mangoita kuti mwana wangu afanane nevamwe vana mungomupa upenyu hwokuti afambewo sezvinoita vamwe vana haasi kukumbira zvakawanda haasi kukumbira mari haasi kukumbira zvese ari kungokumbira kuti mwari chipo chemwana wamakandipa ichi dei mangoita kuti mwana iyeyu akwanise kuti atsikewo pasi afambewo zvinoita vamwe ndikwanise kushanda ndozvanenge achinamatira umwe anenge achitongoti kusiyana kwemalevels anditi maybe kusiyana kwemalevels umwe anenge achitoti mwari embopindura foni umwe anenge achitoti mwari ndikuda hello animaona saka guys indi zvanaida kutanda kutofonegwa panzi chiuyai kune kwandoda kuenda nogamuchira kunotora zvimwe zvinhu saka ndada kuti ndiinde ikoko meseji yokunzi chiuyai town saka ndakuda kuenda ikoko but vedu ngatingogutsikana nezvatinazvo asikana ndoshoko randangotiudzane ngati kune vanhu nemareal life mazviona kuti life is too short ka vanhu vane maproblems guys asingatoiti kunzoko pano kuti tiswere tichimarana tiswere tichivhairirana tiswere tichisekana zvisina kana nebasa rese tarisai life ikurarama nevamwe vanhu kuno kuzimbabwe tarisai muone life igudzikurarama nevamwe vanhu kuno kuzimbabwe tarisai muone tiri bhizi kutsvinyirana tiri bhizi kutarisana pasanzi uyu haisi klasi yangu hauna klasi vakomana amen handizivi hangu kuti pamaklasi apa tinopafambisa sei handizivi nokuti ndikaburisa shoko rokuti hausi klasi yangu ndobva ndafunga mai vaya vandakaona anobuda here mashoko iwayo ekuti hausi klasi yangu anobuda here ndikangoda kudza mwe munhu hausi klasi yangu iwayo ndobva ndafunga mai vaya vandakazvionera nemeso angu andakudziwa kandakavaona ndoga mashoko iwayo anobuda here amen ndofunga kana uri munhu ane mwoyo wakowo anogona kubuda but kana uri umwe munhuwo unotoona zvichigona kutokuremera kuti utaura nyaya yekuti ini ndiri klasi kana kuti ndodzwa chine wewe kamba isina chinhu kana kuti pane mashoko atongoudza nekuti ndakatendeuka nezuro guys handidi kunyepa handizivi kuti ndichagona here kuti even vamwe vasa ndasangana naye ndaenda kunoona kuti ndichivaona kana ndakaremegwa nesusheni yamai vekutanga 1 iya vamwe vese vari pava ndinozogona here kuti ndinde munonyatsovaona because ndokundikana nemusodzi guys indozokundikana nekuchema musodzi paya ndakabuda ndakuchema ipo paya ndakabuda ndakutochema kuti ndakumotikarika ndatorwadziwa ndikazongokuta musodzi ndosamba ndakurumidza kukata life ndokurumidza kubatikana anomaona ndokurumidza kubatikana handibatikane zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese kunzoku ndobatikana nenyaya dzakafanana neidzodziya ndozvo zvinondisheka chete zvinhu zvakafanana chato zvinondibata chete zvimwe zvinhu zvekunzi chii zvekunzoku izvozvo zvinhu zvidiki ndakatendeuka guys nesuro pamberi pamwari kudai ndakatendeuka nesuro timwari mai vaya vakandirwadza vaya kutaura chokwadi vari kundirwadza nanhasi hameno ndikuti mwari dei hangu vaitacha but all the same ndangotenda hangu joy let me thank you hatichakudedze nefull name rako because in case unenge uchida kuti vakawanda vasazive vari kuziva ndo vari kuziva ivavo joy thank you very much joy I think ari kuorder online wheelchair yemwana I think ari kuorder online wheelchair yemwana iye uya watakaona kuti ikwanise kutumirwa kunoko but handisingazozive manje kuti
wheelchair iyi ichasvika ndiri kuno here, but all the same, even if ikasasvika ndauya kuno ino vanozongoitambira mai vaya. Chakakura chikuru ndezvawaita zvokuti tizoziva hedu nekuona zvafamba sei nekudii. But chikuru ndizvo zvawatiitira Joy. Handina hangu mashoko. Misodzi yangu iyi misodzi tears of joy. Ma-tears of joy sister rako. Ufunge. Wakandigondera paya mweya wangu akabata uchishungurudzika ndisochiti chero chikaita sei. I would rather take murume achikora, I would rather take mari pamari yake nditengere mwana uyu uche diki yoyo. But ndaitosha ndotangira papi zvinowanikwa papi zvoita sei. Ndaitoti ndichazobvunza hangu kana ndapedza. Because yakanga kese yemwana yakandibata. But all this same madiapers nichatenga. Madiapers nichatotenga. Tawatengerawo kana saga 100 madiaper rinenge rine 100 kana 150 mukati meme zviri nani. Ndakabatikana. Joy, thank you very much guys. Mundibetsera kutenda Joy nezvaakaita. Takatsvaga online chair takaiona ndikamuforwardira. So I think she will order that one. Toita arrangement yekuti itumirwe kuno kugweru vagoitambira kumabhasi. So wheelchair yemwana waya very soon inenge yavepo mudiki waya. So thank you very much Joy. Andigoni kukutenda nerudo rwako. Inini ndiri munhu wenyama ndogona kukutenda. Mashoko angu anongopirira pakuti ndoshaya mashoko kukutenda nawo. But kutendwa kwako cheko kuri kumusoro kudenga hakusi kwandiri. Kutendwa kwako kuri kumusoro kudenga. Ndari kufona futi. Hakusi kwandiri. Usatarisira kuti siya kutenda zvekudaro because tinogona kukurasisa. And mamukase mina ndikufonera ndiri palife. Mina ndikufonera ndiri palife. Mina ndikufonera ndiri palife. Handimaona saka ndozvananchida kuti nditi nditaure wangu nazvo nezvazvo chete izvozvo izvo. Handiti maona. Thank you Joy. Kutendwa kwako kuri kuna Mwari hakusi kwatiri. Forget about mashoko edu atinobudisa isu sevanhu venyama. Tiripo pakudzikisira, tiripo pakushora, tiripo pakuda kudestroya chinhu chakanaka chinenge chatangwa neumwe munhu kachichitwa neumwe munhu. Iwewe just focus, maziso ako ngave focus on the prize yauchapiwa naMwari pane zvawakaita pamwana uya. Thank you. Wakandigonera mufunge. Thank you very much. Thank you very much. Right. Sana zvanaida kuti ndingotenda vasikana kuti takutopedza gore ratopera, 2 weeks to go. Gore rinenge rapera. Ngatitende okay vasikana. Kugunun'una tinonyanyisa kugunun'una. Tinonyanya kugunun'una. Hatizozivi kuti togunun'una kusvika papi. Tinenge chikugunun'una chete. Sometimes we even tend to forget to thank the Lord for the gift of life. The gift of life yatenge tinayo yoyi. Tinokanganwa sometimes titende Mwari kuti chipo cheupenyu chatinacho ichimwari munhu makatotigonera. Andimaona. Tinokanganwa tofocusa kune zvinhu zvematerial things zvepano pasi zvinodarika. Tokanganwa kuti pane chimwe zvinhu zviri important like kutomuka kwanaita tionana kudai so tiri pano kudai takatasana kudai so pasina message yekunzi ninge ashaika. Zvinhu zvakakosha still kudarika zvinhu zvakawanda pano pasi. Zvakakoshesa mufunge, zvakakoshesa zvokuti tu because muridzi weupenyu akadangofunga kuti ndoda kufuma mangwana ndakabvisa mweya mukati mebody iyi anogona kungozviita and hapana anogona kupikisana naye. Anomaona anopikisana naye hapana anogona kungozviita. But here we are, tiripo tatomuka tiri kuona naizvozvo kuti Ashalina ari pano, Sivongila ari pano, Luluja ari pano, Maichali vari pano. Zvakatokoshesa. Ngatimboonaiwo sometimes nguva dzekungoti Mwari hapana chatinoda kutenda kwamuri. Toda kungotenda neupenyu hwamunongotipa. Vana vako vari right vese vatori able bodied vese vakadaro vaunavo. Handiti kune mumwe munhu akutotambura nemwana akatoremara. Anomaona murume wako arikutokwanisa kutomuka makusana chinda kunokupandira kuti mudye. Kuna vamwe mai vasingandozoti mwana ndompei zuva ranhasi. Vasingandozivi kuti ndomupa chichi pekutangira ndotangira papi kuti ndimupe kuti vabude futi vamusiye akadaro mwana iye panonetsa panorema havagoni. Saka ngatingo zvinhu zvidiki zvatinofunga kuti hazvina kukosha hazvina basa zvakakoshesa mufunge kudarika material things dzatinochemera dzedziya, kudarika midhuri yatochemera, kudarika motikari dzatochemera, kudarika mari mapepa anouya achidarika atinochemera. Anomaona ngatidzidzei kutenda Mwari nekugutsikana nekungoti Mwari tokupai mbiri tinokutenda nezvishoma zvatinenge tinazvo. Anomaona toda kutenda kune vese. Gore rino rataveta takutopedza kune vese and in fact mese madiaries whoever patakaita anything chakaitiwa pane any ka project kakaitwa chidiki ngave school fees ngave akabvisa sendi rake andika kuti ibatsire pakabatsira. We have done so many projects this year. Thank you very much. Andika I know it's not easy
handiti kuti ubvise sometimes tiri kungobvisa mari tinobhadhara munhu wausingazii school fees kana tiri kunotengera munhu watisingazive chakati. It's not easy and zvinotodava nemwoyo yacho yakasundwa naMwari, zvinodava nemwoyo inoshandiswa naMwari, hazvingoitwe nemunhu wese wese. Handimaona ende kazhinji kacho tinozviita tinozviita tiri mukati mekutukwa, mekuudzwa umbavha, tiri mukati mekudistroyewa, mekuzama kudistroyewa, tichizama kuti tikuitawo chakanaka, but munoziva zvazvinoita. Satani hashayi chekutaura, Satani hashayi chekunenedzera, Satani hashayi vanhu vake vanotoshandisa kuti vaunze chimwe chinhu chekuti tipatirai kudistroyeka chakanaka chinenge chiripo. Handiti so notenda kuti mose Mwari vakuitirai zvakanaka, handiti hamutendwe nevanhu, handiti regai kubatikana maybe nezvinenge zvitaurika nevanhu kana kuti nechii, nokuti reward yenyu zvakare haisiwo muvanhu, reward yenyuwo iri muna Mwari. Handiti munozviziva iri muna Mwari. Panoitwa chakanaka chese hapashayi vanotouya vachizama neminondo yavo kuzama kuzodistroya, kuparadza, kuzama kuplanta acid mukati mepfungwa dzavamwe vanhu kuti muri kubirwa zvamuri kuita izvi, zvamuri kudai, so muri kutourayiwa kuzama kudistroya, not forgetting that it's not me ari kubatsirwa, there are other people vandisingatoziviwo inini vari kubatsirwa. You are not destroying me, but you are destroying the people who are supposed to be getting that help, because hapana munhu akambonzi ngabatsirwe pano akasabatsirwa. Saka kune vese vanobatsira vanobisa shoma yaunayo tichibatsira. Hatina foundation pano guys, we don't have a foundation, a company kana kuti madonors anouya achitibatsira pano hatina. Kazhinji kachona tinocontributa iwo mari shoma dzate tinadzo, pakati hwana anoti ndoda kutenga ichi obva angotenga handi choendeswa. Saka zvakakosha zvisingaiti izvozvo, zvakakosha because hatina madhona. Nida tiine madhonas ndipo panonzi panodliwa mari, because maybe handiziva kuti madhonas anoshanda sei, handimaona, because handisanamboaplayira charity foundation, handina, I've never applied for a charity foundation, hatina foundation, tinongoita zvatinoita tega pano. Saka kuti ndizive kuti hangu zvinoshanda sei, maybe probably vanounza mari akawanda vachiisa mukati imomo kuti pamwe ndo panogona dliwa mari. Mari dzepano dzinobviswa dzichicontributwa nevanhu anenge ari ma10 dzakawanda dzacho, 10 pounds, 5 pounds vekuSouth Africa kazhinji kacho vanobvisa ma50 rand, ma20 rands. So sometimes pachizobuda mashoko akadaro unozvibvunza kuti saka mari inenge chizoyazodli madlirwa ndeipi apa, but anyway hazvina basa, unozviignora. Handitika toendera mberi nezvatenge tiita, because chinangwa tikangoziva the goal of the devil kuti Satani goal yake is to destroy, hapana panouya nechakanaka, anotounza kuti pave destruction, pave nekupokana, pave nemashoko. And us as human beings, if we are not careful, tichamanya negospel raSatani, tigori spread the gospel raSatani kuti vapi vanda kuonererwa vana joy ava kuzotenga mauchi, hapana zvikazodai. Handimaona we tend to forget kuti no, joy haana mwana ari disabled, atengera mwana wakaona wasingazivi painternet. Handimaona it's in us mudNA yedu sevanhu. It was just my prayer manera anezvuro chinamata kuti Mwari handizivi kuti mungazviita sei, mungazvitadzawo here izvi, kuti dei mambochinja mentality yedu sevanhu, tambofokasa nekumhanya mune zvinhu zvakanaka. Hatineti here nekuramba tichitsikirirana pasi, hatineti here nekuramba tichingotukana, hatineti here nekuramba tichida kungodistroyana, hatineti here nekuramba tichingoda kungove vanhu vehondo nguva dzese. Mwari tinosvika kupi senyika tichidai so? Tinosvika kupi as an individual? Tinotavata tiri one mudzimba dzedu takunamatai, tinonzwa sei chizoti masikati ndaswera ndichitukana nevanhu, chiterrorize vanhu, chiita zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndaingonamata kuti Mwari dei mangoshandura chimiro chedu eZimbabweans, munhu wedu, maitiro edu eZimbabweans, dei mambotishandurawo, mambotipowo rudo, mambotipowo chimwe chinhu chinooneka. Tambomira makamboona kuti zvatinoita tiri vanhu venyama kudai soka hatichina matyira ekudzana kushata kwemunhu kwatinoita, hatisina matyira. Unokangana kuziva kuti munhu wakudza kushata, kuti munhu akaipa zvisingaiti, munhu uyu ane ziso rakazodai, ane mhino yakadai, uri kutuka Mwari nokuti hakuna munhu akazvisika. Hausi kutuka inini, ini mhino ndakaitakura, ndinayo, ndinayo, ndakaipiwa, ndakaitakura, but handina kuzvisika. Ndaigona kuzvisika, ndakagara pasi ndikazviumba, ndikati ndaizvisa zvandoda, ndaitozvigadzira zvandinoda kuti ndikuisa ziso rakadai, mhino yakadai, zvinhu zvakadai, but ndakasikwa ndakadaro. Ini ndakaitakura, ndakaipiwa, ndakabunda mudumbu ramai vangu ndakadaro, mai vangu chakaiswa mudumbu mavo ndakatodaro. Tave hatina matyira ekugona kutounzana kuti ripi rikazodai, tinototukana zvimwe imwe body shaming yonesotoona kuti tika, but izvi ko iye wacho wakazvisika here? Ukanzi muchidhori ichi izvozvi kana kuti dhaka iri umba munhu wako apa, umuisa apa, umufemera afambe, unozvigona here? Hatisina matyira.
hatisina takungotaura zvatoda tichienda. Anyway, hazvina kuipa, techingoti Mwari dei rimwe zuva vakazotitawo zvakanaka, vatipowo nzira, vatipowo direction kuti mupenyu tifambe sei, tigone kuve vanhu vane munozati ticharopafadzwa. Mwari achatiropafadza zvavo kana nguva yakwana, patichatanga kuziva kuti sometimes we need to be kuve nemweya werudo, togona kuti chave tifanga kuve nemweya wokusumudzirana, tifanga kuve nemweya wokubetserana. One day God will start blessing us. Ichakwana nguva yacho, God will start blessing us. Iko zvino haungazodziri munhu zvokuita anenge ane dhata rake nefoni yake kuti ita so ite so, but handizivi. 2022 guys, ngatiitei kuti tive vanhu vakangorongeka, tive vanhu vakaropafadzwa, tive vanhu vane blessing yese, nokuti zvokwadi life is too short. Munogona kuzosara mumwe musi mofunga mashoko angu kuti SIS MELLY vakambotaura mashoko akadai, makungodzokorodza mavhidhiyo. Upenyu hausi hwangu, handiti une muridzi wawo. Upenyu hausi hwangu. Nevaindituka vayaridza kuti ndakambovatukawo kaini, saka vatoenda. Handimaona, saka ndozvazvinoita paupenyu. Handimaona, ndozvazvinotoita paupenyu. Saka ngatingodzidzai kuita vanhu vane rudo, ngatingodzidzai kuitira zvakanaka vamwe vanhu, ngatimbodzidzai kusave selfish, kusangoona chakaipa chete tisingaoni chakanaka. Ngatidzidzeiwo kutaura gospel zvakanaka, kwete kungoona gospel zvakaipa nguva dzese. Handimaona, that way Mwari anotibatsira. Mwari anotibatsira that way. Handimaona. Saka guys, ndakuenda ndipfeke ndichinje futi ndipfeke ndiende tionoti tikunobudira kupi. Mungoramba muripo, andika stay tuned. Tichapinda kwakati wandei kwatichapfuura nako tichienda. Muramba muripo makadongorera muone kuti tiri kufamba sei, zvinenge zvichida kuti muonewo muvepo muone. This is what we call experience of life. Zvandogara ndichikudzai izvozvo kuti experience of life, kusvika paunoona wega zvinhu zvikuitika background, noti zvekuudzwa. Izvi zvandokudza kuti guys, ini ndine experience of life yekuona zvinondibvisa, zvinondidzora pazvinhu zvakawanda wanda, zvinondibvisa kuzvinhu zvakawanda, kunyatsonoona kuti ende uchibvapo chero kada kuzama kuchita strong, uchibvapo pfungwa zvinoramba zvichingodzoka zvawaona zvezvo, zvichingodzoka zvawaona zvezvo, zvokuti unosvika pakuzongozviita meditate. Handimaona. Saka guys, ndokubatai handitika stay tuned, muswere zvakanaka. Tichafamba tiri tese kwatenge tichienda tese, tichingoona tichinzwawo zvatichinzwa mukufamba tichienda takadara ndika. So guys, stay blessed. Regai ndimhanye ndinoona mapads tinawo zvakare, mapads atinawo. We've got my sanitary towels that we are going to give to girl child mangwana on the function zvakare vanenge varipo. Totoziva kuti ndichimwe chinhu chinotokosha. Ndaita samaprizes awo nezuro when I was buying milimu, ndaitenga hupfu hwevanhu because ndaona kutakura kubva kuSouth Africa zvaindikostira, rega ndizotengera hupfu kusaidi kunoko. Saka ndaita surprise yemasanitary towels ndichiti naivedi way. Saka vana vangani vanoafoda, because chandakaona kuZimbabwe kunoku dollar rakakosha guys. $1 rakakosha, dollar rekutenga mavheji rakakoshesa kunoku because munhu anenge achitorina dollar iroro. Saka sanitary pads zvandaiona achinzi $3, hakuna vanhu vanotenga masanitary pads iwaya. Anhu vanotoshandisa mhene zvanoshandisa kuda matishu kana ende tishu racho rakatokosha kunoku. Tishu kunoku rakatokosha mai mwana. Dollar rakakosha kunoku. Dollar rakakosha kunoku guys. Ndozvinhu zvandanyatsa kuti dollar rakakosha kunoku. Ati mazviona. Ndosaka no wonder vanhu vandakakuya navo mubhazi vaitenga mapotatoes uko kuSouth Africa. Mapozai nchiti zvinonga vanoputsika kamazai kuda kutenga masvikanzi kana SIS MELLY muchanoona masvika kuZimbabwe kunokuona mazai ari kunzi 100 rand, handiti ari 60. Ndakasisa mazai aya nezuro kunoku ari 60 muno anga kunzi $7. Handi munoona nemakayi vachitengera kuSouth maonye nemapotatoes bhazi rakauya rakazara maonye nemapotatoes maimwana. Ndikati shuwa kuZimbabwe hakuna mapotatoes zvamukuzama kutaura here, muti hakuna onion, zvikanzi muchanoona reason why tiri kutenga. Ndakazoona nezuro chisaga chemagwiri chiri kuita $80 kuSouth Africa vangu vatenga ne50 rand. Hanomaona 50 rand. Ndikaona kuti vanenge vachitozdomedza zacho. Saka dollar rakakosha kunoku, very very important dollar kunoku. Saka akatoriwana dollar munhu anobatisisa. Saka mapads yacho will go a long way zvandakatoona kuvana. Hanomaona. Saka kune vave nenguva vasiri paground, and ndo situation iri paground guys. This is what is on the ground. So ndichasitry kuti ndinokuitira live ndiri mushop ndikutaridzei maprizes zvinhu. Sure, I think you also need to see these prizes kuita kuti vari kudiaspora vaya pamunechinzi mari. Sometimes tinofunga kuti tiri kubirwa mari nehama kumusha kandi ndo zvinenge zviripo nekusaziva. Vanomaona. Ndichakutaridzai kuti munyatsoona kuti zvinhu maprizes munyatsozvionera kuti zvinhu zvakamira sei mugutsikani. Sometimes tinomhanya kuti vanhu black taxi kuZimbabwe kandi zvechokwadi ndo zviri paground, ndo zviripo paground.
So just kungoonesana kuti muonewo muzivewo sezvo ndavewo nedzimwe pfungwa pandatozoona zvinhu zviri different. Ndakatoona zvimwe zvinhu zvokuti kondo zviri kuno izvi handimaona. Munoziva kuti ndakasangana nemumwe mudhayaris nezuro andika aiti driver aya anogara kuuk asi mudhayaris. Saka akati handiri free ndofamba nemi kwese kwamunoda. Saka tapedza manheru akuti handeitotenga handitotenga doro. Munoziva kuti takapinda achida kutenga musimeli muno mugara muchimwa amarula, mira ndikutengerei amarula. Ndakamudza kuti siya amarula muzati yaita mari guys, yaita $18. Iri kuita $18 amarula, $18. Chinhu chinoita 150 160 rand South Africa uko. Ndobva ndafonera munhu webhasi ari kuyenga ndivigirawo mangwana ndotengera bhodhoro yamarula uye naro ndofunga riri parodhi sokuya. Hanimaona Jameson yaaida kutenga yake iye yaita $21. 20 guys, ndakati ya zvakaoma. Saka ndo zvinhu zviri kuno guys. Saka ndikubatai palittle guy ndichinje ndipfeka nditika tuwane kufamba todzoka time. Goodbye.